Okay, right. This is an avocado right there. And this is brown bread. Have you been wondering why in our is nasuno? Okay, let's find out after this intro. Muna June in 2024. Paitonora singaite. Nguva yekutonhora iyoyo ndakatanga kumwa mvura yakawanda, a lot of water. Ndakatanga kuenda kutoilet kunoweta padiki ndaenda kunoweta kunge munhu ari kunwa doro. Ndainzwa nyota isingaite kunge munhu amhanya, kunge munhu ari kushanda. Ndonwa mvura, ndonzwa nyota ndonwa mvura. Zvokuti ndakapedza ndakunwa more than 5 liters per day of water. Ndakatanga kutaurawo ndichibvunza shamwari dzangu muWhatsApp group ndichiti ndiri kunwa mvura isingaiti yakawanda singaiti, but it's not normal. Saka nevanhu aiwa kutonwa mvura kuri health. Kunwa mvura kuri health. Ngati aiwa mani kuti andikuita mvura haite plus demuna June kam. Haisi nguva yekupisa. Chii chakazoitika? Ndakatanga kufarira kunwa madrink. Taiti tikatenga drink mumba mangu, vana vangu vaingomwa 1 cup. Ini ndinenge rasara rese ndairova cup after cup kusvika rapera. Ndanga ndisingadzorere chivharo. Ndakatanga kunwa tea ndichiisa shuga yakawanda. Ndaisisa 2 tablespoon ndakuisa almost 4 zvimaspoon zvaizvo zvakati kurire kunge izvo kunge fokwe 4 zvimaspoon izvozvo. Yange iri nguva yamanachisi zvakare kuno kuSouth Africa in Cape Town. Saka ndinoita zveuber. Ndaiti ndikasvika kumarobhotsi ndikaona manachisi achitengeswa, ndaibva ndatenga chipepa bhegi kana chitsapo chemanachisi. Akachipa kauno ma10 rand. Ndomadya zvisingaite manachisi aya. Ndandisade kudya zvimwe zvinhu, ndaingoda kunzwa kudya zvinhu zvine kakutapira mukati like. So fast forward, ndopa ndakazotanga kuita kuda kunwa mvura yakawanda nekuenda kutoilet stereki. Saka ndakazoti mumwe musi ndichigeza ndabvisa hembe ndazvitarisa, so ndakatanga kuona kuunyana muzvidya. Chii chiri kuitika? Plus a week before ndakandanzwa kunge ndichiti kana ndichifamba so ndichinzwa kunge nyama dzangu dziri kutamba kunge ndiri kundengendeka mutsapu. Saka I realized at that moment kuti ndaonda zvisingaiti, but I never noticed because ndanga ndisina amwe marwadzo andainzwa. Saka I became so concerned kuti why ndadzikira kudaiwo, what is going on? Saka what came into my mind is ndakafungidza kuti nonga kunwa mvura kwandiri kuita stereki kwaita kuti ndiite ndidzikire zvakanyanya. Ndakati pandatogadzira video pa YouTube yandakaposta, I'm going to pin the link to the video in the comment section. Ndakatoposta ndakatoti did you know kuti kunwa mvura stereki kunoita kuti udzikire miri? I am happy nekuti ndiri kudzikira miri. Ndakanga ndine zidumbu rakadai, ndanga ndine dumbu guys rekuti raisvika kuno kudumbu. You can check my other videos ari kumashure. Ndadzikira kudai ndakanga ndaenda kuna madam wangu ndikati koye uri kumbozviona ino ndiri kudzikira. Madam wangu aisatozvitarisisawo zvikanzi nai. Ndopa takabva tave concerned zvakanyanya as a couple. Ndobva tataurana kuti ndaifana kuenda kuchipatara. I was afraid because munoziva kuti sevanhurume tinombopinda mukati muchimbokudubura matombo tichitsvaga zvirise. Madam wakabva wandiendesa kukiliniki. Kune mafriends ava anopota achitenga pabasa pawo because zvainoita kuti zvinge zviri quick, but also zvazvine disadvantage yekuti pamaresults anenge abuda ipo madam anenge vakamadzondora, vanenge vachimaona kuti chachaya. Zvisinei takamuka makuseni tadriver motikari yedu tasvika kweya. Tabva tajambiswa line sekuti madam wangu ari VIP ka. Tajambiswa line taenda kweya ndaenda zvikanzi first thing tofana kutesta ropa. Madam vakagara paside ini hey. Hapana yekuchatamba panapa. Ndabaiwa rateswa ropa. Nemadzikirira andaita kana nesi wacho wakatovhunduka.
Zvikanzi aiwa ari right uyu murume wako. Ndo ndakaziva kuti range tori dheri ranga rarongwa. Wenda handine mazuva akawanda ndichiramba kuenda unotestwa. Ndakatora mafemu. Pandakava ndazopinza nyaya yekuti but inini ndiri kuita sei, ndikunwa mvura yakawanda zvisiri normal. Ndakatanga muna June plus ndikuenda kunoweta padiki. Less than 10 minutes, 15 minutes takutonoweta. Ndikangonwa mvura yaita kunge iri kupfuurira. Ndikanwa mvura yaita kunge iri kuita sei, iri kupfuurira. Saka ani chakazoitika ndechekuti pandakaramba ndibvunza mumagroups, imwe shamwari yangu inonzi DJ Loso, pamwe munomuziya anozviti the queen of romance on TikTok, akabva azoti sekuri kudu manungira muri kuita mvura yamuchinoweta masymptoms kana kuti zviratidzo zvedhiabetes type 2 endai kuchipatara. Saka ndo zvimwe zvakandipusha futi. Saka ndakava ndazoti ndambe ndichimbogugula chimbonditesta ichi sugar, because masymptoms andinaye friend yangu yakati anogona kunge aine chekuita neshuga. Chirwere cheshuga ndaichanga chisina mbiri kwandiri. Ndaingonzwa kuti chirwere cheshuga chiriko, but I never thought about it zvekutodaro. Ndobva wakabva wanditesta BP nechimwe chinopinwa panapo. Ndobva ndatestwa shuga yangu yakaonekwa iri very high, yange iri pa 21, of which normal sugar is around 4 to 7. 4 to 7 ndo normal number kana reading yeshuga. Yekuti ukatestwa shuga mbody mako inofanira kunge ichiburitsa number inotangira pana 4 kusvika pana 7. But ndandiri ku 21, imagine. Right. Zvadaro ndakandatonzi ma1. Mune shuga yakakwirisa. Kumuri kwenyu kune munhu here aimborwara neshuga? Ndikati aina handinyatsiziva, but sekuru wangu vanenge vaimbonzi chii? Vanga vaine diabetes and stuff. But truly speaking, kudzinza kwangu hakuna kuita mbiri yekurwara neshuga. This is why I was not aware of this condition. Zvekudaro. You get the idea. Saka zvadaro, ndakabva ndanzi ndiende kunowana vamwe nesi. Pandanoona vamwe nesi zvapropa, remember ndamboenda jambiswa, ndakava ndazonyatsodzosirwa manje kumashure. Ndobva ndanovhurisa file. Ndavhurisa file rangu. Ndaendeswa kuna nesi wekutanga, ndatestwa yaonekwa yakakwira, ndatestwa futi nechi neweight. Ndaonekwa kunzi ndine weight yangu ndandine 17. Right. Ndava ndarifewa kune imwe room, ndaenda kuenda ndanonzi chimbonwa mvura. Tisati takuudza kuti une shuga here kana kuti hauna shuga. Saka ndakapiwa 1 liter, chigubhu che1 liter chemvura. Mineral water zvikanzi imwa yese ka1, pandaiti kaka. Pandaimwa. Pandanzi ndigare for 30 minutes. Pandatestwa futi pandaonekwa futi iri high zvikanzi wakufanira kutoenda kuhospital. Uko akuri kuclinic kwandandiri. Izvezvi ndikati handikwanisa kuenda kuhospital izvozvi because ndasiya vana vega. So ndakazomukira mangwana. Ndamukira mangwana. Pandasvotestwa yange iri pa 21 bva yaonekwa yapa 17 zvikanzi futi shuga yako yakakwira. This is not normal. Rikati kuise pa drip. Pandanzi chikwi drip. Pandaita 2 hours ndiri pa drip. Inge 3 hours ichidonha mbichana ichipinda drip chikwi yange yakabayirwa pana apa. Ndopa pakabayirwa drip apa. Chapera chisacheti chedrip chacha ndatestwa kuti shuga yaonekwa yakangofanana ingori ipapo pa 17 zvikanzi this is not normal. Ndakuti wochidzokera kuclinic wotononyorerwa kunzi watone diabetes. Ndokudzokera kwandakaita ndichinoudzwa kunzi ndane chirwere cheshuga ndane diabetes. Tumasuru twese twamuri kuona twatusipoto. Ndanga ndadzikira. Ndasvika kuclinic kuya. Ndokwandakasikopiwa mapiritsi anonzi metformin. Ndapiwa mapiritsi anonzi metformin, ndaifanira kunwa 1 makuseni 1 manheru. Zvainzi anenge akubatsiridza kukontrola shuga. Anyway, ndasina kuudza kuti chirwere cheshuga chi. Now that ndakuudza ndabatwa manje chirwere cheshuga. Ndopa ndakanzi chirwere cheshuga pane inonzi pancreas. Pati iri mubody medu ndo inoita basa rekugaya shuga. Ine zvainoburitsa, ine imwe liquid or some compound yainoburitsa or substance inonzi insulin. Saka insulin yaya ukadya zvinhu zvine shuga, insulin yaya inobva yareleaswa kubva mupancreas yoenda inodya shuga yaya kuitira kuti shuga yaya igare iri malevel ari normal. Saka iwe kana wanga uri munhu ari kudya shuga yakawanda, pancreas yaya inobva yadamage, inenge yakurirwa manje haichakwanisi kuburitsa that insulin yaya. Saka shuga yawandisa muropa mako. And also remember kuti chinzi shuga zviroti shuga yakunombora nespoon.
noreva kuti chingwa chewhite, rice, macaroni, zvinhu zvine macarbohydrates akawanda kana zvine starch yakawanda, ndo munobuda shuga imomo. Saka chikafu chacho chinozoconvertwa into sugar kana wachidya. Saka that was what was happening. Remember ndichidya manachisi akawanda anotapira. Remember ndichinwa zvima energy drinks. Remember ndichinwa sugar yakawanda mutii, processed sugar yatogadzirwa yatonyatsongo 100% pure gold sugar. Saka ndakaisa sugar yakawanda mumiri mangu. Remember ndichinwa, I didn't tell you something. Ndakatanga kunwa doro zvakanyanya, ndainwa inonzi brutal fruit inotapira so tumadhambi tudiki. Ndaende kanotenga ito tuma 6 pack tutwe kutanga tumadhambi ndaiti kuchu ndo ndagadzika apa ndozotanga unwa. Saka ndakandisafarire madoro anenge ma black label, ndandakufarira madoro anotapira tapira. Even wine ndainwa wine sweet rose or sweet red inotapira. Ndakandisade madoro akaita se nemahunters dry nezvimwe zvimadoro zvinongotapira zvimazvizvezvo zvinongotapira tapira, ndo zvandandakunwa. Saka ndaisaziva kuti ndaane macraves kana ndakungonzwa kuda zvinhu zvinotapira, and this is damaging me health wise. Saka ni ndakanga ndatodamageka, ndaane sugar yakawanda mboti mangu. Saka fast forward ndiri kuchipatara kwaikwai ndapiwa mapiritsi aya, ndachienda unonwa mapiritsi aya for 25 days. Then for 25 days wozodzoka kucheck up. Saka ndakaenda for 25 days ndichinwa mapiritsi angu. Remember ndakanga ndanzi ndiregere kunwa sugar, tea nesugar. Kana chitoda tea ndongoisa tea bag kana ngunwa mvura inopisa. Ndiregedze kudya chinhu chakafanana white bread, white rice, sadza rewhite. Ndaifana kudya inonzi whole kana inonzi whole grain zvakafanana nebrown bread, like brown bread yandakabata. Ndo chingwa chandofana kudya. Kana kuti rice rimwe reya risina kumenywa reya, ndo zvandaifana kudya, nesadza rezviyo nesadza remhunga, not redu sadza rewhite. Saka nekuwanza chikafu chegreen, this is why maona ndiri kudya maavocados zvakafanana nemasalads, macucumber, madomasi, ndo zvandaifana kudya izvo. Ndosiya nana mayonnaise nana maspaghetti nemanoodles, ndosiya zvese izvozvo. Saka pandakandaro for 25 days ndichizodzokera kucheck up, sugar yangu yange yadzikira. You get the idea. Yadzikira kudai ndakanga ndapuwa amwe mapiritsi. Ndapiwa mamwe mapiritsi ndopandati ndidzoke futi after 25 days. Ndakatanga kunwa mapiritsi aya. Saka ni ndakatanga also kuexercise, because ndakanzi unofana kuregedza chikafu chine macarbohydrates akawanda, chikafu chine sugar yakawanda, woita futi maexercise kuita kuti sugar irimo ite itsve. Remember ukaita maexercises unoshandisa energy, saka energy yanobva yatsva. Ende ndakanzi futi ndiregedze kudya zvinhu zvine chikafu chakaita chine mafuta akawanda. Saka ni ndo zvinhu zvandaita. Ndakatanga kurarama necabbage, ndakatanga kurarama nechingwa chakaiswa madomasi nemaonyeni nemaavo pakati, ende chiri chingwa chebrown. Saka ndandisadye kamudyiro kandaita previously kana kuti pekutanga. Right. Fast forward pa 25 days dzechitu takusvika pakati, I realize kuti mapiritsi andiri kunwa mamorphine aya akundisungira play, because handichakwanise kudya bota. Mafeelings anoenda ebota, handimuza bota zvandiri kutaura. Saka ndakava ndatanga kugoogle futi ndaona pa internet chinzi ana maside effects. Saka ndakava ndamira zvemusoro wangu. I was supposed to kumiswa na doctor, but ndakamira zvemusoro wangu. Also ndakanga ndatenga this kamachine aka ndike kutesta sugar, kamachine ke kutesta sugar, this machine aka andimokuona kantoone namba yakainako 6.6 ndo sugar yangu yandakapedzera kutesta nezuro yangu iri pa 6.6, which is normal because it's 7 and below. Remember now, but normal sugar is from 4 to 7, so which means ndine manumbers akaita se akanaka. Saka ndo mune tinonzi tuma test strips kuti unobayirira uko. Matestirwa anongoitwa HIV aya ndo matestirwa anongoita sugar, but sugar inozokuratidza manumbers. So ndatenga kamushini kangu kaenda ndaona kuti manumbers angu anormal. Ndakanga ndati aiwa rega ndiregedze zvemapiritsi aya, because mapiritsi aya ari kundiita sei, ari kundidisturba nenyaya yawo yemaside effects. Saka ni
ndakazodzokera kucheka apa ndambovadzwa ndaregedza mapiritsi ndava ndapiwa mamwe mapiritsi mama muna November. It's 3 months ekuti ndizodzoka muna March. Ndangotora mapiritsi acho arimo kucheka apa ndichaenda muna March kana ndikapawo mama mapiritsi ndongotora. So doro ndakabva ndaregedza futi kunwa because ndakabva ndanzi ndisanwe doro. Apa sober sense guys ndajaira kungo ndikati tendere ndikarova zvimarounds zvangu kana ndichida kufarawo kunzwa kuti ndine kushanda kwandaita ndozvitengerawo doro. It was normal. I became so stressed because ndakufunga condition yangu kuti zvino ndichararama here kwenguva yakareba because zvirwere ichanzi hachiperi ende hachirapiki. Wakutogara nacho ende chinogona kubereka zvimwe zvirwere plus sober sense dzekufunga. Ndakambovhiringika zvisingaite kusvika ndazozvitraina ndega nekuzosimbiswawo nevamwe kuti aiwa it's a condition yamunofanira kungomaneja. Up to now I'm managing and sugar yangu iri malevels ari much better. Ndasandomufungidza kuti ichadzika kudaro ende yatodzika ende ndagaina also mamuscles angu body yangu yadzokera pakuita normal. Matama ese anga asvava and I don't wish kuti ndipfuura apa. As you can see muscle yangu yeruoko yakasiyana nemuscle dzana Fandani dzana Young Fandani dzakangoti tapa yangu yakati because ndikuita ma exercise like this andiri kuona chero kana ndikakurova fight unoyanzonzwa kuti warowa fight negudo. So ndikuita ma exercise every day guys. Andimhanya hangu handibude kunze kana kuenda kugym but ndongoita munomba ndichingoita ma exercise angu ndichijoga ndichita ma exercise ndichijoga ndichidi kuita ndipise energy uye body yangu igare iri active and it is helping me to reduce this sugar. And also kusadya kwandikuita sugar nekureduce kwandakaita chikafu chewhite chine ma carbohydrates or starch yakawanda zvikundibatsira. This is why ndatanga this video ndichisa apo pachingwa nanhasi ndadya chingwa che and it's almost 17 minutes ndichingotaura ndakabata chingwa. So the other thing about diabetes ndechekuti unonzwa nzara asingaiti saka unofanira kudya after every 4 hours but wakudya chikafu chishoma kuita kuti usawanze futi sugar yamiri mako. You get the idea. Saka unofanira kudya almost 4 times per day but uchidya chishoma. Saka kana uchidya chingwa hatichaite zvigomo zviya zvandaita zvekundaidya chingwa chakadai. Ndakudya 2 slices makuseni kuma 8 kana kuti kuma 7 then kuma 9 ndodya dzimwe 2 slices kuma 11 12 ndodya dzimwe 2 slices kuma 2 or kuma 4 ndodya dzimwe 2 slices or chimwe chikafu chandidya. Pandofanira kudya ma portions madiki kuita kuti chikafu chisawande mumiri mangu chinozonetse kana kuti sugar yacho igaiwe. Ndikadya chikafu chakawanda chichawanza sugar miri chanowanda mublood mangu yonetse kana kugaiwa. Saka sugar yako ikakwira unotanga kuita dizzy, unotanga kusaona zvakanaka, unotanga kuona mute, conditions acho akawanda, unonzwa dzungu, musoro unotanga kurwadza and all that stuff. So right now in my conditions ese handina ndambira ndakamaita hangu but nyaya yekuita weight nekunwa mvura yakawanda still was a symptom. It was a bell. It was a red flag yakaita kuti ndikwanise kuziva kuti something is wrong and ndakakurumidza kuenda kuchipatara ndikanoudzwa. So I worked on it. So that phase in a say colors. Now we are coming to say colors. That phase in a say colors ndakaipinda yekuonda and now andisisina kuita se kuonda. I've recovered. Vanhu vakatofunga kuti ase kuri kudova vasoenda mahura aya but ndiri pano ndatoita se ndatosimba. Body yangu yakanga yakuti zhenengene iri loose. Ndakaita ma exercises ikave tight again and now ndakufamba zvakanaka. Ndakaenda kumoo ndaitanga kutonzwa kana dzungu ndichifamba because sugar yanga yakawandisa in my body. Saka sugar ikawandisa zvikupfuura pana 7 ichikwira unotanga kurwara, unogona kustroka, unogona kudimburwa zvigunwe kana kudimburwa gumbo ende maronda unoita hakurumidze kupora. You get what I'm saying? Ukaita maronda hakurumidze kupora kana uri munhu wekuti akaita ronda hakurumidze kupora mhanya kuchipatara unotestwa sugar. Get what I'm saying? Because sugar inokonzera zvakawanda. Maronda anonoka kupora, unogona kutozozvita rimwe ronda rekuti rinotozoda kuti gumbo rako ridimburwe kana ruoko rwako rudimburwe. Unogona kuita blind nechirwere cheshuga, unogona kuita stroke nechirwere cheshuga.
Saka nyaya yekunwa ma-energy drinks ndikuona magetawisi achivhaira kwazvo achita kunge zvinoblinyisa kana uchinwa energy drinks zvakaribata ma-energy drink arikwaya madragon machichi masco vanhu vachimamwa ma-energy drink iwaya hasi right. Ndakanda kumanwa futi mazuva ndakazotanga kurwara. So chimwe chandakazoona chakaita kuti futi inini chindidheerwe neshuga ndechekuti ndaispenda the whole day ndiri pacomputer like this ndakagara. Body yangu yange isiri kuexercise ichipisa shuga, ichipisa mafuta. Saka kuna vanhu vanoita mabasa ekuti vanoswera vakagara kungave kudriver kana kuita mabasa ekuti nguva kugara panhu wane kana pamusika usinga exercise uchiona uchigena weight unogona kupinda muma1 nechirwere cheshuga. And also usinga control diet yako uchidya izvo ma white bread uchidya ma spaghetti macaroni uchingo uri kuwanza chikafu chine ma-carbohydrates mumiri mako. Ma-carbohydrates aya akagaiwa in our blood system anoconvertwa into sugar and into glucose. Then sugar yabva yawanda, ikawanda sugar iyi mublood medu inonouraya anonzi ma-red blood cells anobva asvava. Then the moment yaunongoda kunwa mvura, yaunzwa kuda kunwa mvura yandeye kuti ma-blood cells ako asvava, ari kuda mvura, ane nyota. And at the same time also unongo uchiweta mvura iri kupfuurira, saka ma-blood cells ari kusara futi aine nyota. Saka zvinhu zvikaramba zvichiitika uchizviignore usingazvizive, ndo panozongonzi munhu akolapse afa, munhu angorwara 1 week akabva afa. So. And vanhu vatema tinomhanyira also to blame kuti ari kuroiwa, because munhu unorwara for a short period of time ukanoteswa AIDS unenge usina. Chii chatinomhanyira as black people? Tomhanyira kuti ndakaroiwa, especially kana wangu wakubata tumari vakarwadziwa neni. So this is the other thing also that I've learned about sugar and diabetes. The moment yaunotanga kubata tumari in your life ndo paunodedza diabetes. How? I'm going to explain to you. The moment yaunotanga kubata tumari ndo paunotanga kuenda kunotenga tumapizza, zvima fast food, zvima fish and chips, zvima inonzi junk food. Yeah. Why? Because wakubata tumari. And most of the time unenge usingashande sterek basa rinorwadza, uri ama-soft job wakagara like this zvandakaita zvinezvi, which means you are not exercising. Saka mari inokoka chirwere icho chichishuga ichi nema-acids, because wakuda kunwa tuma-energy drinks, tuma-drinks turi fancy. Zvinhu zviri fancy, guys, let me tell you something. Zvinhu zviri fancy, chikafu chinonge chinoblinga ichi ndo chikafu chine urwere hwese. This is why uchiona vanhu vane mari vanoda kutenga zvimubora ushaya kuti pamiswa zirenji rovha, pamiswa GD6, but munhu atenga mbora, but munhu atenga chikafu chekumusha, chikafu chiri traditional. What's going on? Vanhu vaya vaitsedza vakutorwara, they are trying to recover, or vakatoona kuti vakasatochinja diet dzavo vakadya zvinhu zviri natural, ma-natural foods atakakura tichidya isi vanhu vatema, miri yavo inodisturbeka. Saka vanhu ivavo unotoona achitoramba anototengera imimi pizza, or anoenda once kunodya out. They don't depend. Ukatotarisa vanhu vechikuru vekumadheodheo uko anenge aine kagadhi kake mbora, zvimadomasi zvakanorema ega, because vanhu ava vari kuziva chirwere ichi kuti chiri kuuraya. So they are not even telling anyone, because hakuna munhu ari kutaura nezvechirwere ichi kana nezvezvirwere zvema-acids izvi. You get what I'm saying? Saka mari nekapfuma kanokoka urwere ihwo. Unotenga kudya zvinhu zviri fancy, and zvinhu zviri fancy ndo mune shuga dzakawanda, zvima-drinks, zvima-energy drinks, zvingoti kublinga, zvima-drink, izvo zvima-pizza, zvima-junk food, zvese izvozvo. Nawo wakukoka urwere. Saka mazuva ano urwere huri kuuya muchikafu, hauchauye mumalula nemumabota. Kana AIDS muchirumboenzwa itaurwa nezvayo, zvangu unomawo. Why? Mufood ndo mazviri. Saka now ndakudya avocado riri pachingwa chebrown, zvinhu zvinosirisa ende zvinhu zvinosvota pakuti mari yandinoshanda inochibata. I can no longer enjoy it ndichidya zvinhu zvinonzi ndo zvine bling pasocial media or mukurarama kwedu in our society. Imagine kuti unenge uri millionaire but you are forced kudya chingwa chine avo. No more bacon, no more polony. Chikafu itoto tinobling out ndo mune urwere. I don't want to say a lot about this, but tiri kurohirwa muchikafu, and vanhu vakawanda vachafa nechirwere chema-acids.
vachara kufa nechirwere cheshuga, because no one is talking about this. So kana watomboona this video up to now, please subscribe to my YouTube channel and share this video and ring the notification bell so that every time I post something you get to be notified. So today dansiri kutaura nezvemakuhwa edu ezimudhanso kana makuhwa edu epaFacebook, makuhwa emuZimbabwe. Toda kumbotaura zvinhu zvine musoro, zvinhu zvinobatsira, zvinotibatsira eZimbabweans, zvinobatsira community yedu. You get what I'm saying? So guys, this is very very serious. Ndosaka mukuona kuina hama dzirongonzi yangorwara 2 minutes, mbangorara kudai, mbangodikitira kudai, mbafa, akangotanga kuonda ndvafa. Why? It is because of those diseases very hidden. Zvisiri kutaurwa nezvazvo musociety. Tongotaura nezveAIDS ka. AIDS sick. So zvinongotaura nezvo, but zvirwere zviri kunyangira vanhu ende mukufara ndo mukubatwa nacho. Mukudya zvinhu zviri fancy ndo mukubatwa nacho, mukublinga ndo mukubatwa nacho, kwete mukuura. That is the funny part about it. This is why this thing is not being talked about. Haubve kuma take away, haubve kuma fast foods, haubve kuma restaurants. This is why uchiona vanhu vane mari they prefer kuzvibikira kumba. Yes. Vanozvichengetera mombe dzake dzanoziva kuti this is natural beef. Chengetera huku dzake dzanoziva kuti hasina GMO. Zvinhu zvake zvese ukangoona vanhu vane mari vakuziva kuchengetedza utano hwavo by doing that. So, coming back to nyaya yecolors, people are saying okay, say colors. Ndawana mwana anonzi OC, andizoti ghost here kana ndiye Olinda Chape on Facebook achiseka iti say colors vane AIDS. Guys, I have a friend of mine who was staying opposite name right there kwandakanongedzera uko. Akangorwara 2 months zvamufiri. 3 times akapedzera kuenda kuclinic achizwa admitwa kuti agare kuhospital, ndindakamtakura. Aive nema acids. Munhu akaonda 2 minutes. Zvasina kunzwisisa. Munhu iye akatofa but taitandara naye anga ari muXhosa akanga asiri muZimbabwe. There's something that I want to say about say colors. I don't hate say colors. I don't mean to demean him or say something. But ndichidinanganisa nekufa kwakaita friend yangu, a female friend yaigara opposite. Tainwa tese wawa. Saka iwo tainwa inonzi old back. Ijin. Saka vaita system yekuti vaingodira. Vosvika kana munome glass vobva vati kutu kunge vanhu vari kudira ngoma zvezvekuti zvinotangira nechekuhuro kuno. Saka inini ndaisa mvura kana ndaitenga drink vaindiseka vachiti maZimbabweans munopenga, isongorova zvakadaro, hamusani makuziva kumwawo. Saka dhati doro reve rakanobuilda rekanoita maacids aya. Unzwa ndikutaura. Saka kune zvimwe zvimadrinks zvakafanana nezvimwe zvimadrinks zvaimwiwa nemukomana. Handizive kana akazoona this video akandibhasha hake oro vamwe vanhu vakaona this video vakandibhashawo, but I'm suspecting also kuti anogona kunge akaaffectwa because zvimwe zvimadrinks nezvimwe zvimajuicy zvimaherbs zviri kugadzirwa hazviregulatwe, hazviiswe the right portions nema-amounts ema-ingredients anenge ari health kana kuti ari conducive to our health. So ngonzi maherbs zvichimixwa zvichidii. Saka be careful nezvimadrink zvamunomwa, because there is another drink rakada kufanana nekambucha. Iko kambucha kanonzi kakatengera muMozambique. Amene kumusoro kuna kuUganda here. I'm going to do a research and make another video. That drink rakatozobhanwa richinzi rino increase kuti munhu unzwe kuda kudya bota chichi. Rinobva rasimbisa miri. That drink rakazobhaniwa because rakarwarisa vanhu. Isame group nana Kambucha ikaka. Sakani, a lot of people are sick. It's not say colors only. It's not me only. Kuna wangwanu kuti munotofungiza kuti ane body yakanaka mazuva. Iye ari kurwara nema acids. Iye ari kurwara nesugar. You have to be very very careful. People are sick out there. Havasi kurwara neAIDS. Vari kurwara nezvirwere, but they are not going to say it. Mumwe anogona ini pandakatoonda unotanga kuti sekuru ndakatanga kutoona kuti ndakatofitwa nzimwe hembe dzandaisa kwana. This hembe inoyi ndakaipfeka inoyi yange yakaita kufuta kudeu. Dumbu rangu rakadeu. Kuno kuchest yakadeu. Matama zvakadeu.
Then pandakatanga kudzikira, so I even thought kuti no ndapo vanhu vakatondiona vaiti ndapo but avaziva ndiri kurwara. People knew there was something wrong, but munhu anokuona out there andofunga kuti une good body asingazoti no uri kurwara. So right now I'm working on my diet, I'm doing my exercises. After this video ndoenda kutotanga exercise yangu to help me to burn this sugar in my blood. Ndakaavoida chikafu chese chinotapira, ndakudya zvinhu zvegreen most of the time. I'm doing greens, macabbage, maveggie, madomasi, maonyeni, maavocado. Iwaya ndo chikafu chandiri kudya. And maavocado ane anonzi natural fats also, so it helps a lot when it comes to stabilizing your sugar. Kune amwe mafruits akafanana nemaorange andichafanira kutomadya idya nemabanana nemawatermelon because anoita kunonzi kuspike, anokwidza futi sugar yangu inenge isiri stable because sugar inofanira kugara iri stable mublood mako. So guys, this was a very informative video. Please share it with other people. This was my experience and I wish kuti sekalaz achaitapo usanonoke, don't be late. And I think every family can buy this testing machine, glucose testing machine. It is very cheap. Ndakakatenga kuclicks 250 rand. Then kana kaine 10 tuma strip kokutesta. Kana tukapera unozonotenga tumwe tunenge turi 150 toita 135 rand. Then unokondinya uchishandisa machine wako. You can test the whole family. You can test my friends, you can leave. But panozoshanda tunonzi tuma needles. Kuti unozvibaya kuti pabude ka blood nongozviti pachigunu pana pachikwi pobuda to blood neka needle aka to blood zviro ndoti wanobva testa manje. Kana wazotenga chimushini chacho unenge wakutoziya zvese zvandikutaura izvi. Saka you can even test sugar yemuri kumba, then you can prepare for your life. Hapana chinhu chinorwadza chekuti unongochishanda nesimba then zvinhu zvese zviya zvozongoenda musango. You get what I'm saying? Unofana kuenjoya digita rako uine utano hwako. Saka utano so far zvamai manje ndo mari, utano hwakakosha. If you think this video rabatsira oro waona urine hudzamu, please usaregere kusubscribe, ring the notification bell and share the video as well, and recommend other people to follow my YouTube channel. My name is SGP. Until we meet again, salute.